za mhepo dzakafanana mhepo dzemanjuzu dzinonzi vanhu kuna manjuzu chichi zvezvezvi so takazviongorora takaona kuti imwe yakaipa asi manjuzu imwe yakaipa iri kushandisa chi iri kushandisa vanhu zvekuti saka hapana manjuzu amunoti imi makachena. aiwa kuna manjuzu akachena manjuzu akachena nyaya matara mundara inotyisa yekuti hamuna kubvira mambo yamwa. aiwa ndina vanondiziva sa vanotozviziva izvozvo ende ndiri munhu wekuti handigone kutsamwa handisana kutsamwidza nemunhu ndakatobvunza kuti komakatsamwa manje inini handitogoni ndakatsamwidza nemunhu ndochema pamwe chikwambo chako kana yana nacho ndanda kubvunza kuti wakachiromba kupi kana ndona tokuprofita chikwambo chako wakachiromba pakati yotaura kuti shuwa ndo wandakachiromba so ng'anga yacho kana iriko tokudza kuti ng'anga yacho iriko saka ando ng'anga yacho inoita sei wanodzosera dzimwe ng'anga dzinenge dzisida mari iyo inenge wakatadza mhiko yake unenge usina kuita mari saka ndo patinozokubatsa kuti anoregedza achizvipisa zviso zveng'anga yake ichida mari yakaita sei yakawanda saka nacho wasarenda mishonga tinoipisa chinoitika ndechekuti iwewe kana uchishandisa munhu handiti ndinogadzira munhu iyoyo kuti uregedze kumushandisa zvakaronga pamunhu iye kana wakaronga kuti hafaniri kuroorwa chinozvipidigura chati kana nezvidhoma zvako unenge wakazvirerera pamunhu kuti zvimite mukadzi handiti isi tinogadzira munhu iyoyo kuti aregedze kuitwa mukadzi so zvinhu izvo zvinotanga kudzoka kwauri zvichikurwisa iwewe kuti wakatisa pamunhu uyu saka tisakwanisa kugara pamunhu upi pamunhu iye saka zvinhu zvako kana zvakudzokera zvinotanga kukurwisa iwe muridzi saka iwe muridzi kana zvakupisa unouya nazvo kuno kwakusarenda tano zvinhu zvange zviri kunditambudza saka ndinonyanya kushandira vanhu vanenge vabirwa mbavha dzinodzoka dzimwe vamwe vachikwenya vamwe vanouya vachiita savanhu vanorasika njere vanoenda zvakasiyana siyana vanenge vabira vanhu. Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks and welcome back again. Panapa patinogegrai nyaya dzakasiyana siyana patinokurukura padialogue with DJ Sparks patinongouya navanhu vakasiyana siyana vanonge vachitaura nyaya dzakasiyana siyana kuti nzwisise zvikuitika munyika yeZimbabwe. Muzuva nhasi ndina Mambo Mtize. Mambo Mtize vanorapa asi vanorapa nenzira dzese dzingave dzechiwanhu dzingave dzechipostori. Sada kuti nyatsonzwisise kuti zvinonyatsombosangana papa panozvifambisa sei satitange tiinawo tichikurukura nawo vachititsanangurira tichazombowashanyirawo futi next time wanofanira kuenda magemens awo ese tinyatsoonota unozvifambisa sei but tisatawanza kutaura muri Zimbabwe gekotedze Mambo Mtize. Mambo tiripo makadiri DJ tobvisa 8 aiwa musabvise zvinhu oh ratibvisa 8 ngaviti ndekuno aiwa atiripo urise upenyu aiwa penyu ndiho baba koindawo makazviti mambo ya ndakazviti mambo ndoda kuti ndiri mambo wezvese ndinobata kuchivanhu ndinobata kuchipostori saka kuti ndinzi madzibaba hazviti ndosvibisa zita rangu apostori hazvita namadzibaba kuti ndinzi n'anga hazviti nokuti ndoshanda futi nenzira yechipostori saka ndiri pakati nepakati handisi sekuru handisi madzibaba nokuti ndobatanidza zvese saka zvamunenge muchirapa izvi munenge muchizvinzwa sei ziti ngirozi kana kuti mudzimu ya ndakatanga ndiri grade 3 mukutanga kwangu ndakatomborwara ndobva ndachinza ano mwana anefanira kunge aine mudzimu ndaitorora mushonga zvakasimba ndobva ndanzi no ngatimubikire doro vandabikirwa doro ndatombotanga kushopera panguva iyo vandachinzi wana sekuru wangu muchakwamai vangu inini waenda kwamugodhi kuchechi vandanzi ano mwana ngaaende kuchechi aite zvekunamata zveshuwa zviri kumukanganisa chikoro ndobva ndaiswa kuchechi ndiri kuchechi ikoko pachikoro pandakadzidza vanhu vaitouya ndichitovarapa vanhu vakaita sei vanhu vakawandisa ndobva ndazonzi ndiri kwamugodhi ikoko ndichinamata ndichitoprofita kwese kwana bushu kuti tichienda chinobatsira vanhu ndobva ndazosiya svika mugodhi ndinoona kuti ndikuti madhastakoti emabhaski ndakaona kuti ndiri kwamugodhi ikoko futi ndaishandisa futi mushonga ndaziva futi mushonga ikoko kwete zvekurombesa asi zvekurapa munhu akanzi ane manyukiro adonha pfari kana munhu akanzi ane siki ane kenza chichinda manya unotora mushonga ndichitapa futi nemushonga zvimwe ndichitapa nemvura vandazongonzi kwamugoti ikoko ano nyaya dzemushonga uri kudzinyanya mire nyaya dzemushonga uko ndaramba ndichirora futi mwe mushonga vandanzidzoka kuchivanhu nevamwe vanhu vaindiudza vandangoona kuti kundidzoka kuchivanhu hazviiti kudzoka kuchivanhu chachakaketa vandachienda kungotsvuku wasama muri kungotsvuku ya ndiri kungotsvuku ikoko ndokunge ndakanyanya kuwandira but so far ndingati ndiri kungotsvuku yesachi but ndingango ndiri kungotsvuku but handisi kwamicho kana ndiri kupasi ndinenge munhu ngotsvuku anongoshandisa machira matsvuku makuita zvinhu zvenyu zvinhu zvangu ndakazvimiririra handipfeke ngundu
zvokuti ndinobatsira ndapfeka ngundu ndobatsira ndapfeka magemenzi. Alright. Kana ndakaita zvandakaita zvino zvitokwanisa kurapa munhu asi kazhinji ndinozoshandisa magemenzi. Wati saka imimi zvinhu zvamunoti izvi ndo zvandiorapa izvi Zvandinonyanya kurapa strike zvakawanda nokuti even ndiri mumavhidhios akati wandei. Alright. Ndinowanza kurapa vamwe vanomboona vamwe vane mushonga unovaisira mushonga yavo kwandiri vakaromba mushonga yavo. 2 saka nachinwa wasarenda mushonga tinoipisa chinoitika ndechekuti iwe kana uchishandisa munhu handiti ndinogadzira munhu iyoyo kuti uregedze kumushandisa zvakaronga pamunhu iye. Kana wakaronga kuti haafaniri kuroorwa chinozvipidigura chete kana nezvidhoma zvako unenge wakazvirerera pamunhu kuti zvimite mukadzi handiti isi tinogadzira munhu iye kuti aregedze kuitwa mukadzi. So zvinhu izvo zvinotanga kudzoka kwauri zvichikurwisa iwe kuti wakatisa pamunhu saka tisakwanisa kugara pamunhu upi pamunhu iye. Saka zvinhu zvako kana zvakudzokera zvinotanga kukurwisa iwe muridzi. Saka iwe muridzi kana zvakupisa unouya nazvo kuno kwakusarenda tano zvinhu zvangu zviri kunditambudza. Saka ndinonyanya kushandisa vanhu vanenge vabirwa mbavha dzinodzoka dzimwe vanouya vachikwenya vamwe vanouya vachiita sevanhu vanorasika njere vanoenda zvakasiyana siyana vanenge vabira vanhu. 2 ndinorapa cancer. Ndine certificate recancer. Ndine macertificate akawanda ekurapa vanhu. Saka macertificate anenge achibva kupa? Macertificates anobva kuZinipa. So ndava inspector muno muZimbabwe kuZinipa neTMPC dzinotoresa vanhu matsamba. Zvotobatsira vazhinji muno muZimbabwe kana vanoda kutora matsamba akutobata inini titotoresa matsamba nekuti ndakaongororwa almost for 6 months tichitestwa tichibve matenda akasiyana siyana aiwa ndichirapa zvinhu zvakasiyana siyana kuzorodza mhepo dzakafanana mhepo dzemanjuzu dzinonzi vanhu kuna manjuzu chichi zvezvezvi. So takazviongorora takaona kuti imwe yakaipa asi manjuzu imwe yakaipa iri kushandisa iri kushandisa vanhu zvototuma. Saka hapana manjuzu amunoti imi makachena? Aiwa hakuna manjuzu akachena. Manjuzu akachena anoona kuwanika 102 anenge achirapa anenge achitorapa vanhu kwete zvokunzi munhu ugadzira manjuzu utoite mari zvezvezvi. Ndakazozviongorora zvinoti isatanism irikutoti watova mweya wakaipa wakushandisa vanhu kuti vachizviti nechi zvotoisangozvinda nemanjuzu achakwanisa kutogara pamurume atonasa kuti munhu haana basa ada zviita zvinhu zvake. So vamwe vakuhura vachiti nemanjuzu vachipinda mabhawa vasingade dzimba zvichiitisa manjuzu. Saka takazvongora tinoti no zvinofanira kuti zviongororwe zvakanaka. Imwe yacho mweya yakaipa ikushandisa vanhu ida kukonzeresa kuti vana vasikana vatadzogara pai mudzimba. Notisi takura tichiziva kuti mudzimu womusha unofanira kugara pamunhu mumwe chete. Kana uri weushavi woenda pane mumwe munhu, kana uri mudzimu wekushopera zvigara pane mumwe munhu. Saka tirikuona kuti manjuzu manje pamusha kana padzinza rimwe chete anogona kunzana vanhu 5 or 6. Uyu musikana achinzi nemanjuzu, musikana achinzi nemanjuzu, achinzi nemanjuzu. Dzimwe dzacho tazinoti dzaamhepo dzisina dzimwe dzoda kupinda muvanhu. Ende takaongorora futi takaona kuti vanhu manjuzu wese kazhinji zhinji vanhu vanenge vachizvida haadi kutoita kutowirirana nevamwe vanhu anenge atozvitora oda kuzviita munhu anozvimirira ari vanhu. Pana musinazonditsanangurira kuti ndakauya ndavaende nezvikwambo zvangu inini munozvitora mozvipisa here kana munozvitora monge manazvo imimi mozopota muchizoti kana pani pauyo ari kuzvida momupa? Aiwa isu hatiite izvo zvikwambo zvochengeta chikwambo. Chikwambo chako kana uya nacho ndoda kubvunza kuti wakachiromba kupi? Kana ndona ndikuprofita chikwambo chachiromba pakati yotaura kuti shuwa ndo ndakachiromba. So n'anga yacho kana iriko tokudzoti n'anga yacho iriko. Saka ando n'anga yacho inoita sei wanodzosera dzimwe n'anga dzinenge dzisina mari dzine zida mari iyo inenge wakatadza mhiko yake unenge usina kuita mari. Saka ndo patinozokubatsira kuti anoregedza tizvipisa sezvo zvanganga yako ichida mari yakaita sei yakawanda. Kana kuti kana n'anga yake iri penyu ande tinotaura naye n'anga yako ona tinodzosera zvikwambo zveng'anga ipi zveng'anga iyoyo. Asi makazvipisa muzonetsana nen'anga yaya kuti yahondo yen'anga manje zvinoitika. Saka tinotanga tatarisa kuti n'anga yacho iyo ipenyu here 2 uye n'anga yacho mudzimai yakasimba sei. motokwanisa kuzviona kuti mudzimu n'anga yakasimba sei. Pazvoti pana umwe vanhu kutoti anga ambori n'anga asi asisiri akasiya un'anga asisiri n'anga saka achakwanisa kugamuchira mushonga noti zvakazovhiringidza zvimwe zvatomupengesa. Saka vanhu ivo tinokwanisa kuvabatsira. Kwete vanhu vakanonzi vakaromba kudhara dhara mwaita zvinhu zvokusirwa havachazivi kuti zvakanga zvakarombwa kupi ivo vanhu ivo tinokwanisa kuvabatsira tipisa zvikwambo zvozvo nyoka nyoka zvikwambo zvidhoma mumwe mishonga yekurima yakanga iri mapurasi tinenge tichitoibata tichipisa. Asi nyoka makatomboiona here mundara nyoka yakatoti nyoka irapo? Ndinogona kuzokupa mavhidhiyo angu muchiratidza mhuri yeZimbabwe
enyoka mamwe kungoti tinenge tichitozvode mafoni, mamwe enyoka titobata nyoka hombe chaidzo kutoti vamwe vanhu vanotovhunduka titodzibata. Even kumwe kukwara kwatinenge tichitoita tinotokwara nobata zvinhu vanoona kama maka kutokwara notorwisana nezvinhu zvevanhu. sandosaka kupamba kakuita zvironda uno Kutorwisana kwesoko handina maronda akawanda mumamawako imomo, kutorwisana nemishonga saka mairwisana neyavo apa rimwe zuro ndaitobata chidhoma chakatotorwa nemufananidzo atirarayo atirare ndiye akatora vhidhiyo iroro ndichitobata chinhu cho changa chakakura singaiti kutomarwa kwesoko changa chakakura naye osarenda mushonga wavo. Mumwe baba wacho akatotiza sofa kumwe wakadzoka vantu vasati vadzoka but vainzi kana vadzoka vachauya kuno because zvinenge zvava kuvatambudza. Ndaibatsira vana vavo vamwe vacho ndaibatsira vari kunze kwenyika because ndobatsira even pafoni vanenge vari kure chichichi mwana ndatanga kubatsira ari kunze kwenyika ndinotsina ari kushandisa nebaba wako so vauya paground vatora baba baba ndenge kunobatsira baba wake vauya baba vandati yemegani mushonga yani yenyu vanenge vane mombe dzakawandisa baba ivavo vachibva vati ano mushonga yangu nenge iri yekuita mombe munoite mombe chichi saka mushonga yangu ndichauya nayo. So baba vacho vatora mushonga wavo vauisa pachena pamba pavaita sei amaende pakachifana mambo mushonga yangu wapano isati isina kuisa chi mushonga hatigone kana kuti kudii kuti tibate kana kuti tiite sei hatigone. Tasvika ndatangurisa mushonga ibva ndangoitora tatingouya tasina namai vacho vataipisira paofisi pangu pasejari pangu vandobatsirira. saa sejari yenyu iri kupi? Sejari yangu iri kustone ridge kwamagolisi ndopane sejari yangu. Saa ndezvipi zvinhu zvamunorapa? Munorapawo siki here? ndo zvamunorapawo ana bp ana shuga munorapa here? Izvi zvamunonyatsorapa nyaya dzinenge yakiitika mazuva ano ndedzekuti muzere vanhu vechidiki vakomana kunyanya iwo vanhu vechidiki vari makaita semiso vatofa musana vazhinji. Ndinomutsa musana amutomutsa musana mukuti kubatsira varume negutsvi mushonga iye yekuti musana umuke murume aite simba mubedroom because vamwe varume vanenge vachishandiswa kubva vari vadiki saka vanenge vasisina simba mubedroom. Vamwe vanomwa mapiritsi ekuti varegedze mapiritsi acho zvakanganisa mapiritsi aya vanenge vachimwa vada kugadzira pavari mubedroom ayaya saka ari kuzvakanganisa. Vamwe vanoziva chiti mambo musana wedu wafa ndinovapa mushonga musana wechimuka. 2 ndinobatsira vamwe vanhu vanenge vachiti makumbo akurwadza zvimwe zvemabp vanhu vechikadzi ava kunyanya vakadzi vechidiki nevamwe vanhu vechirume futi vanongodza kutanga kurwadzisa makumbo. So ibp iyoyo tinobatsira matenda akasiyana siyana shuga tinoiredusa shuga ipere zvaipa munhu kana iri shuga yamwari asi kune dzimwe shuga dzisiri dzamwari. Kana isiri yamwari tinoipedza. bp tinopedza kana isiri yamwari nekuti pane mamwe ages abatwa nebp kunzi munhu akaenda munhu amwana mudiki vatabatwa nebp anenge aita ekusenderwa iva tinogadzirisa izvozvo zvese. Vamwe vanhu vasingaroorwi vanoshandiswa sevakadzi vanorota vachirara nevanhu vachishandiswa sevakadzi tinobvisa mhepo iyoyo. Vamwe vanenge vachingonzwa nemudzimu chichi zvisingabudi pachena kuti mudzimu rudzii tinozvibudisa pachena kuti munhu uyu mudzimu uri paari ndewedzinza rake ikawa kuti ndewengozi kana ndewechii kana ari manjuzu aiwa tinoziva kuti handechokwadi asi chokwadi tokumbirira zvoita zvakadii zvoita zvakanaka. Kune vanhu vasingazivi futi mafamilies avo ndakura muchokwadi nasekuru ndedzinza rangu chichi tinomubatsira. Vamwe vari kushandiswa zvokuti anobata mari dzisingashande zvine musoro tinoongorora tichipa kuti mari yake isashande zvine musoro. Chimwe munhu anenge achitorwa mari nodana mushonga munhu anenge atogadzira ndasatoite mari. Mumwe munhu anogona kutadza bata mari inoshanda nenyaya yekuti sekuru ake anogona kunga vanonga mari dzairasiriwa kare dzedzedzi vashawe urombo chichi akanonga mari iwo saka dzinza rese rinongorora anotambudzika vega vega. Izvozvo zvese tinozviongorora izvozvo mudare kuti chii chiri kukonzeresa kuti munhu atadze kuita chii kuita zvinhu zvine musoro ataita zvinhu zvinobatika tochiita kuti munhu abate zvinhu zvinobatika zvototi dzimwe dzenguva ukatarisa munhu unotoona kuti munhu angadai pane level rinosvikisa reupenyu nemari yaanobata kuti anenge asina chaanacho. Saka tinozvisimudza izvozvo kuti munhu anenge achibata zvinhu zvinoita sei zvinobatika. Ndo mashandiro atinenge tichiita. Tinoshanda nyaya dzakawanda hatingagona kudzinangura dzese but dzakawandisa. Mumwe munhu achinzi une mudzimu kuti uri muprofita muprofita wacho usingazobudikire pachena tinozvibudisa kana ane chipo chimwe yamutsvene chibude pachena. Alright. I think mukuru
tofana kumboona mavhidhios enyu futi tozoratidza vanhu vaone, but for information iri basic yekuti vanhu vazive kuti zvoni anombonzi Mambo Mutizi ndiani, anorapa sei, akatanga kurapa ari grade 3 and akasibubikiwa doro akazoenda kwamugodi. That history iyoyo inokosha because vanhu vazhinji kunze kwana vanhu vanokunyepa kuti vanozvigona zvinhu izvi vasingazvigoni. Saka information yamataura iyoyo yakakosha singaiti. Saka hamene kuti mungave nemwe information kana zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe. Inoda kudza mhuri yeZimbabwe kuti mhuri yeZimbabwe ngavachenjere, ngavarege kungoti vakanzwa kuti pari kubatsirwa vanhu vasingazivi kuti munhu ndiani akamira sei wotongomhanya, because unogona kurombeswa munhu usingazivi kuti ndoita sei. Because kunonzi kurombeswa munhu kupiwa mushonga, uchipiwa muko pamushonga iwoyo ubva watoziva kuti mushonga uyu unonaka. Saka vanopiwa mushonga obvanzi usazobuda moto panze, vamwe vanopiwa mushonga obvanzi usazodai so. Iye munhu kana asingazvigoni otambira mushonga upi? Otambira mushonga iwowo ozozvitadza zvinhu zvanenge atorombeswa. Saka ndototi mhuri yeZimbabwe kana uchipiwa mushonga nemubatsiri, bvunzisa kuti mushonga uyu une muko upi. Kana muko wacho vanoti wazvigone, gara waita sei futi? Gara wasira kuti mangwana unozopedza hama. 2, mhuri yeZimbabwe inofanira kuti iregedze kutuka vabatsiri. Munhu afanira kutuka munhu ane calling, munhu wese akadanwa naMwari, munhu anotyisa. Zvafanira pandiri panapa ndinochengetwa naMwari, ndinochengetwa nevadzimu. Kana ndatadza kuwirirana newe munhu waMwari, totadza kuwirirana pakati togadzisana toita sei? Because ukatuka inini nhasi ndinorwa newe, Mwari andonamata ndiye anorwa nani? Ndiye anorwa newe, nekuti kune vamwe vanhu vanenge vachiwimbawo neni vakawanda vanenge ndakabatsa zvinhu zvakafamba. Iwe uda kutuka munhu uchimusvibisa zita rake. Munhu anofanira kuwadzana nemunhu waMwari. Mwari anotsamwa kana munhu uchituka munhu wake, because auzive chakaita kuti munhu iyeye aprofita, chakaita kuti munhu iyeye abatsire vanhu. Mumwe munhu akadanwa naMwari kubva ari mwana muchi? Ari mwana mudiki. Like inini Isikangiombe anobva ndaimwa mukaka kana one day? Handina. Kuenda uzanobva mayamwa mukaka? Amai vangu inenge vari muprofita mukuru. Wakanga watoudzwa unzi kubva ndisati ndazvarwa inini ndine vamwe vakoma vangu nengana kuti ndine vamwe vakoma vangu 3. Vaitongonzi mwana mabereka amai mukomana asi mwana ane basa. Vachiudzwa izvo mwana mabereka ane basa amai, mwana ane basa. Saka pavakandisunungwa ine mai vangu vataura kuti handikusunungwa mwana asi handisi kurarama. Amai vangu vachindibereka kuma 4 kuma 6 vachibva vatoshaya. Saka vakanga vatotaura kuti mwana haasi kufa. Kuenda chii chakauraya? Ndinoona sekuti Mwari akanga asingadi kuti ndiyamwe mukaka womunhukadzi. For the reason handina chandakazonyango kuda kutsvagitsisa, but ndakangoona kutoti even vanondiziva ndichikura ndiri kwamutoko kwandakakurira, vanhu vaitongozviona ndiri munhu akanga akadanwa naMwari kubva kudhara. Ndine zvinhu zvakawanda zvandaisangana nazvo zvokutoti rimwe zuva ndakambototsamira nyoka, ndakarara so kutonzwa kuti ndabata padhuze nenapenge pane nyoka ingeri kumusoro kwangu kumumba ume ndatoshanyawo kutonza ndakaguma chino so kwada kutoedza, so ndakuguma so ndangomuka kuti pachinja ndaguma penge ndarara. Yonga ndichitwangiwa wachibva wamuka wachibva ndipala ndibva ndaenda pamapalaiti vandavheneka so vandabatwa nenyoka cobra. Ndonga nesho mudiki panonga magrade 2 vatontaura kuti something's wrong about pane zvikuitika pauri. So shato dzandakasangana nadzo mulife mangu dzakawandisa. Ndichikura vanondiziva vese vaitongozoti ndiri munhu ane zviri maari. Saka zvinhu zvokuti baba wenyu ari kupi? Vangu inini vaishandira paKG6 pamasoja. Saka pakashaya mhomzi takamboendawo tichimbonzi timbogare pamasoja ipapo takambagara but ndonga tikangoti pakashaya mama, baba waida kuti titora tiende kogara nawo KG6 kumasoja, tichengetwa masoja tichinherera tichimwa soja. Ana sekuru vangu varamba vakati no mwana uyu hazviti kuti agare kupi, agare uko ari mudiki, because ana sekuru vangu vainamata. Vangu inini vainamata zvavo but vane nguva yekuti vaiwanza kumwa chii, because vaiwanza kufarira zveng'anga mudhara. Vangu vati ana sekuru vati uyewo unofarira zveng'anga, saka haufanira kuchitora mwana upi, because ana sekuru vaenda chechi kwamugodhi. Ana sekuru vachinditora vari mwana anofanira kukura achichengetwa kuna chechi because amai vake zvakasiyaita sei vataura. Saka tangoti ari kuenda patazotorawo namudhara, saka pamudhara nepraza ari kupuraziwa kwake. Asi mara kuti tenderedza azoti mudhara zvinhu zvavo zvitori right,
zvinhu zvavo zvitori right vanotozviitira zvakanaka vati nemotikariwo dzavo dzanofambawo nadzo saidi hatina basa nezvinhu zvavo because tikuzviitira zvinhu zvani tikuzviitira zvinhu zvedu mukoma wangu ari kuzviitira zvinhu zvake ndikuzviitira zvinhu zvani zvinhu zvangu but kubatana tiri pamwe chete tinowirirana zvedu namudhara nguva zhinji nei nditori nawo nguva zhinji ndenge nditori nawo ende munhu aitifarira zvekutoti aida kutoti titoshandire kuarmy ikoko but hatina dozokwanisa kuenda ikoko takasendawo kunoshandirawo kumweko nyama tara mudhara inotyisa yekuti hamuna kubvira mamboyamwa aiwa ndina vanondiziva sa vanotozviziva izvozvo ende ndiri munhu wekuti handigone kutsamwa handisana mutsamwidza nemunhu ndakatobvunza kuti komakatsamwa manje inini handitogoni ndakatsamwidza nemunhu ndochema nekuperera mushonga muchema chete asi hamuna zvaminazvo here mudakati zvikwambo twamina kuti mushonga aya mushonga handina ini mushonga ndinotoziva ndega handina mushonga kuti kuita zvekurota ndingaende kunoromba because ndoziva mushonga wechaunga ndouziva mushonga welaki ndinouziva mushonga yega mishonga yakawanda ndinoiziva ndega ende ndiri munhu akagara pasi navakuru because ndine vakuru vakawanda vakagara neni pasi semunhu anenge achionekwa kunzi mwana ane zviri mahari plus semunhu akatangira basa remwana muchidiki taiva nanguva yekumbosangana nemakuru tichitsanangurwa nzano kana kwatinomboenda kuzinipa uko ndinonga musechinakika tinewo nguva yatinombopindawo makuseni meeting inombopindwa kuti tinenge tichidzidziswa kunyanya isu vabatsiri vechidiki tiri mudiki zvangu pamakore but asi koko ndine chigaro chihombe asi tine vabatsiri vakuru makore vakuru vakaona zvakaita sei zvakawanda zvakawanda saka une makore mangani sofa nditi mwana mudiki atonyasa kutaura mudara amangani sofa ndiri mu26 years 26 years 26 years muchiri mudiki 26 years asi ndine mudzimai zvangu nemwana wangu ndine mudzimai wangu 1 nemwana wangu 1 hamuna plan yekuda kuzombowedzera kana kana because mudzimai wangu tane 5 years 3 days magara amapusha asiyo kana mbama yangu saka mapusha alright ndonyanga ndatimbokurukure mudara saka ameno mashoko ekupedzisira acho amamataura akazokurisa ndapedza saka muri Zimbabwe tatina Mambo Mtize vanobatsira nenzira yechiwanhu asi kwete yechiwanhu chete anobatsira futi nenzira yechipostori namba dzavo ndidzo namba dzingobuda paskrini idzo muona kuzovabata then tichatira kuti tinyatsodipe tidige more nyaya dzavo tinyatsonoshota anobatsira here timboone mamwe mavhidhiyo tichata chimaposta panapa kuti unoshota uri kubatsira vanhu here mavhidhiyo enyoka dzaa dzichitaurwa tichiona kuti zvoni vanhu vari kubatsirika sei. So thank you very much for supporting, thank you very much for watching. Don't forget to subscribe, like and share.